ione kupaidzwa yakatadzira sekuru kupemba ndizvo saka muchidimbu chidiki wemedia wachaenda kumatanga muchinoonesana nawo pamwe chete nemi muchiona danga renyu muri kupemba danga mama kapangidzwa here pamusoro wani mhendurongo patati zi tiri kubhoila munomu ife munondoti ziwawo zvekuti hana dzacho mweya wacho muhombe right mama akapangidzwa but handi munozviziva kuti pane chirongwa chinozoitwa chekuti mudzimu kana uchiripo ndounosiya waronga kuti pashoma iripo ichafamba sei uye ichafambiswa sei ndizvo ndiri kufara kuti makasara zvakanaka vandatsamwa futi kuti makasara mukazonge maakuita zvisiri zvoba mukati memusha uno amugoni madiki tuona tudiki tu omba kamwana kadika akazizo bringi dolo kuno kuti vule isu tunoziva saka msifamba na wana wenzi Solomoni munaye Filimoni munaye baba na mwana komane humbane mwana wayo si wakumba gorera msalali machinya mteri na mkazaya baba na wana Filimoni naye Solomoni naye zhuni zvonazo machikunje mbana na kuzana mtepo right nauyanda kuti nitaure nezvayo handiti munozviziva kuti tikabva apa tichasvika pakunoparadzwa kwepfuma ndizvoka hatigoni kuparadza pfuma yengozi tisina ngozi yacho ndizvoka tichibatsirana ndizvoka asi ndisati ndasvika ikoko ndine dzimwe nhau dzandinoda kuti tikurukure kana kuti tionesane pamusha uno kuti usare uri musha wakanaka usare uri musha wakarongeka musha chaiwo ndakazofonerwa mushure mekunge ndabva pano taombera kuti kupemba we endaoka nebasa wamwe wakanga wakabva panapa wakunyepera kuuya wega kwakutambira mari dzemudzimu muri wairi makatarisana muchindotambira mari dzemudzimu vamati kumabhawa tokosho muri piro kaindi nyiwe uyu ndaumbonzwawo wanhu wekwakupemba pereke umwe akubva ati ndakubudirwa ndine kupemba wacho ndipe zvinhuzvo takusekuri kupemba shuwa kana uri kupemba iwewe ungatongere uchiti wamwe wana umbondipa basa ka hapana chamuchawana bamwe ndisekuri kupemba here sekuri papa ndiwe zvinhu izvozvi izvi zviri kuitika pakupemba panapa ndizvoka vanhu vari panapo vari kushandisa doro kuvhandaraiza zvinhu zvemudzimu wamwe vari kushandisa nyama kuti right masuro ndinayo anoti hondu kumumamisa zviri nani kuti vamwe vacho kana vari kunetsa mutemo tinoushandisa zvauri musafungidzira kuti kana muri kuripwa nengozi muri pamusoro pemutemo ba mambo anotogona kutokutonga ipa hondo yemafambisira mune muri kuita zvinhu zvemufi nekuti mufi makamuiga munyika yamambo mutungamiri wetraditional leaders and equity manzwa ndosaka kuchiti zvinhu zvikanetsa kwamambo kunonzi endai kumasvikiro kana major street anotobvisa dzimwe nyaya dzaanoona kuti kune vanhu vari kuhoira anoti endai kwamambo naika kwamambo kwane kumatraditional ndizvo here saka inini ndine basa imimi mune basa mambo ane basa munhu wese ane basa hurumende ine basa nyika ine basa tikuirirana panapa pane nyaya dzandasangana nadzo pano imwe mizimu imwe yacho hapanapa zvikoko zvoda kuita mafanizi kuda kunyatsa kutipima kuda kutiona fanike titi tungwe wewe munokwira mutine gotsi ndinoda kuti ndigare ndakutaurirai kuti musazobvundutsira wabereki ba muchinyepera kubudirwa zvemanyepo moswera makabata chimutete mbinja handizvo sekuru ndisekuru wemunhu wese tikuirirana haasi sekuru webusiness tikuirirana musatore zvinhu zvasekuru kuba
ndinotokuendesa mukati ndosaka ndisati ndaita ndinotoenda kumapurisa kunotaura kuti ndiri pakati ndikuita zvakati ndinoitira unhubu iwohuu kutongondidisturba notokutomboti chimbomuisai uku chimbondichengeteraiwo nhasi chichazoazouye mangwana aumboona mbe izo tisati chisikinyango Bura doro. tiri kuitana pane chinhu wani chada kutenda nyange zvazo ndisati mandipangidza ndakasiya pano ndataura kuti hakuna unoya mari yasekuru kupemba unge masiwichi ngapaite mvura ndazoti mvura Ndakabvisa. makorokoto Ndakabvisa newa. yakasvika here mvura Ndakabvisa newa. simudzai maoko kana muri kuti mvura yakasvika panapa shuwa kuti kutomwa ndida kutenda munhu anonzi Masamu mombe Wamasamu urombo ndemapenzi awa mapenzi chimbotendaiwo muri kwakupemba zvakaita murume ndinozviziva kuti wanomwa mhamba wasi kuombera nemufaroba nenawe yekuti wanenge warufunga mukozodo chete asi apo wapedza mukozodo waruda sadza apa kamwa mukozodo wacho bva zvimamira bvaada mvura yacho futi yekudini neyekumwa saka mvura yakakoma aiwa wakwana zvimbomira saka nhau iripo ndeyekuti tida kupfuurira mberi tichigadzirisa musha wasekuru kupemba zvinhu zvichifamba zvakadini panenge pabhenda toonoti apo pabhenda handizvoba abhende sapakatoraomaneinga bhende ndizvoka comrade G mvura yakasvika here anaunzwa urombo nditenda kuti tsoka chirongwa chamakasiya sahwira mukuru pamasahwira ese akauya pano ndeupi sahwira aita zvinhu zvakanaka taurai mega simudzai maowaniwa tanga iwewe taura ngo kana wakagara pasi ndeupi sahwira alonga zvinhu pako Pamusoro wanaomba. Pamusoro mambo. Pamusoro sabu. Pamusoro wanaseko. Aiwa. Zvine zvimvura izvo asava mvura panapa ipo saka tinotenda newa tinotenda hangu wazhinjongozikanikozi wazhinji chaivo ongozikani mari mwezuru ndakati newakasvika panapa aishawo mvura panapa anoti
Rekera ndikwire ndere mvuro. Ndakasvika ndikaenda kutera kuzozi. Ndatera kuzozi ndikachinja zozi. Ndikaunza mvura pana. Ikasvika pana. Ndinotenda ino. Pana ndikataura chokwadi ndapinda mumadura ari pana andikona ipaine ma3 akaomba kana kongasi animazviona ndine nzara ndizvoka imwe nzira inoderedza nzara ndiri kupfuurira mberi bedza nzokoma kumashure ura kusvika yasvika inoda kuiswa mutengi tosheyana dese kati 20 mili nekuti pano achashandisa mutsimba nezvibhakera kutswera Ndikusatera mvura yacho. kusatotera mafuti chii 2 mapombe mapombe ndogadzirwa mazuva ano adura mbauro wani anodzirwa pai ibasa iro ndizvoka imimi omega nekomiti yandakaronga iya munotobudawo muchironga vanhu vaMwari tichienda tichicherera pombe yedu pashoma kusvikira tadini murunzwa rabasa rani renyuwo komiti nda kuitenda yakateerera komiti waye pamberi nogadzisa musha sekuru kupemba pasi nezvidhakwa zvisina pfungwa pasina pasi nezvaro zvinotora sekuru kupemba kubira right panapa pane nhau yagara ichiitika panapa rimwe redare riri panapa nderekuti mhuri yepano sorry ndichazvitaura pachena imwe yacho yakaregererwa bva yapfurikidza yamakapera ndisekuru yanga yazenge kugadzira nyaya dzemomba taindobaisa munhu andati kadhi ramaba kadhi rangu asi mari iyo yakandosakatika vaitozidandesa mombe makadhi mangu zvine zviri kuitika panapa izvozvo pakuchengeta baba tisina ngondo dzine mudzima yako zvioneka right pamusoro ndinoda kuti tinyatsokurukura wana mhai kana kuitaurawo buwa rese riripo zvazvakanakira ngezvekuti mese muri munomu nhombo dzedu dzakatatamuka dzichitakura 9 months ari wako mwana anogezeswa dhodhi neweti every day unonzwa sei mubvunzo wangu unombo wati ndizvo here zvinoita wakaripwa ngozi kana Hawadi kushungurudzwa, hawadi kuchemedzwa, hawadi kuita senyi awo. Wani. Ko izvo muri kusiya munhu wani achigeza dhodhi imi makawanda pakukupai mari panapa munosimudza maoko muri 10 chokwadi ari kugeza dhodhi 1 saka toita sei Bodora tete bondo hapo ndinonyakadza asi iyi musoro wenyaya watiri kuona kuti ingozi yemangwana ndizvoka ndichada kutaura nasekuru kupemba sekuru kupemba muchida musingadi nezita raJesu uyu munhu ngaapiwe uripo wake wekubata kwari kuita Amen. inini sekuru taona kuti kupiwa kwari kwabatiswa kwaita kana kubata wakawanda wamwe warora wanobata wanambuya wanopiwa ng'ombe 2 mwanopiwa imwe chete handizvoba inini handizivi kuti sekuru muchamupei uyu kana apiwa ng'ombe yake ng'ombe yake ngaibva yabviswa pano ungosara ukarumwa mwanangu pano panana mahoho ngotadzurwa asi tiri kusiya taidhicleya mambo achizvinzwa kana ukaitorerwa ndifonere ndinofonera mapurisa
usanyengerere kuti nekuti ndiye anondipa switi yemubhurukwa mubaba. Tati mombe ndeyako inoenda kumba kwababa wako namhero wako wakabara iwewe. Yani basi kwachibva watawadapira mombe ngekuda kwemakombe. Baba kusaza ite Tatendwa ngenyaya. imi. Nezuro ndakapinda mubhedroom masekuru. Magumbeza asekuru akunira siku yega yega. Akanyasa kuchena kunyasochena zvekuti kana vamwe vakadzi vari muno muchaita vana magumbeza akachena sasekuru. Ndakapinda munezuro inini vakandivhurira sekuru andetinoona kubhedroom kwenyu. Neza takaona sekuru akatota ndikafunga pamwe vari kuitira pai mumba. Ndidaona kuti pamwe kutota kwaita vaitira magumbeza emumba. Vakandivhurira dhoo ravo ndikazotsvaira zvavo. Asi magumbeza ndakatowaridza akutomirira siku yega yega. Hamuna kana wese. Right, imimi wosekuru. Haisi passport yekuti mukadzi wengozi anokugezerai magumbeza muchitutira mhamba unge munopenga. Aiwa. Baba, imimi manga nyararai kuti zii. Mirai ndiraire vanhu vangu ndega. Simba rawangu ruita panapa une simba iwewe. Inini ndikauya panapa zvirangu. Ndichaenda newe futi gutu. Mvura ndakaunza. Yangwana tenda. Gutu. Ndicharongedza mabhurangeti newe. Togeza tiri 2. Ako simba unaro iwewe. Nekuti nekufamba kubva panapa kuenda kubva. Wangotaura ningomamisa. Ndakumboageza ako. Wewe. Tiri 2. Ini ndiri chiremba anokwana zvese. Lead by example. Kana kutogeza washeni ndogeza. Ko mukandedza pane murwere azvimamira ndinomubata seiko ndichitya dhodhi ndotoribata because I'm a doctor. Nemoyo wangu wese ndichitopedza ndichigeza maoko ndosaka uchiona mhepo inobata pandiri inopinda mutoilet ndichipedza ndichigeza maoko nditoyasadza futi. Kubasa uko. Auchiki kubata chitunha yochishanda kutafu smoking. Ukatoshaya chitunha unotokwira BP. Ukatoona chitunha unotofara bozi kubasa kwako. Chakanyena chakatoma chaora chadini ndiko kuofisi. Saka ndikukuudza kuti sekuru mvura yapano. Izvo zvitusiya tototenga safe. Ndichadzokera ndichangojuma zuva pakati. Ndosvika panapa. Ndizvoka mabhurangeti torongedza tombogeza magumbeza munhu orwadza kwanoita. Pane wekadhi rake undirogeza matsvina ababa nditika asi baba unoka kawe kake kasarare kake kadiki kubasa zvinhu zvacho zvongombozi mari unenge aripo tete unenge aripo mukoma waripo asi kadhi racho haripiba ameno kwangoita zvekuenda kuti chindipaendoende kunopiya kamari kani kababa pamwe pacho hazvifambi mushe saka dai masiya matigadziro panyaya yekadhi kuti kadhi rababa ngatisave nani tichaparonga ipapapo because panapa metse mulimba bva neutsotsi yekubira mudhavi aripo munhu watichati iwewe ona nezvemari yake kana kuti iwewe yaraika niko musambondishire baka metse ndakuona ipanapa umwe naumwe ane dzashe gii uruti ukamwa watanga kuhoira kuuka kupfuura bhandi. That's really very good. That's really very good. Ndakazombokura apa mbichana. Nombero wakati makandira pasina. Pamusoro idare mese muri panapa. Pari panhau yekadhi kutorweka. Zvozvikurira kuti mai vasati wafa ndezvakare. Mai vakanga vari kuchipatara. Kwene. Mai vakandishedza vakati tizvoni mwanangu uya ndikaenda. Vakanga vaine mari yanga iri mumusoro mavo. Asa musikana mumba akanga aripo akasingapuwe mari iyoyo. Patakasvika vakati tizvoni ndine mari imwe iri mari mumusoro ndikati maishi mari irimo. Vakati ndipo ruoko rwako. Vakandipa pini nhamba yekuti vawanda vasaite sei vaisaiziva kana. Ndikati zviri kureva kuti kudikwe zvikanzi ipini nhamba yekubhengi ndikatewe zvikanzi ndipe 40 sei ndinyore futi. Vakanyora zvikanzi chienda kumbonditi vanotekera chi vari kumba chikafu. Ndikati maita sei ndakudzokera kupi nebhazi rekwenda kuDaroko. Ndakabva ndadzokera bati kushaya kwakasita mai zvakandirevera ndikati aiwa kuti ndini ndisei ndigare nekadhi hazvidi kuti handigarirani handigari nababa kunoba. Ndakatonganidza nenge vanhu vese pasi pemutamba ndikati mai vakandipa pini nhamba zvanipa pini nhamba ndeyekuti baba atengerwe kachikafu kekuti abatsirikidzire navo. Saka vandichapa kadhi dzofunga ndakapa mukadzi wakudzi ndikati kana pane chinenge chichidiwa chese moita sei unongotengera baba
vakafambisa chiro chii zvakanaka asi ndakazobvunzwa nenhingiro nekunasa zvikanzi takuchinja nhingiyo manhambu nhingi kwete pinapa pane matios aidiwa kuti ukambani kwana baba uko saka vandifundira baba ndakabva ndati olait chiti chimirei mapepani ababa ndese ndigadzise zvimwe zvinhu vakanditsikira zvimwe zvinhu ndikati olait hazvina kushata kana ndakabva ndanyarira vandazofona zvikati mazoti kudiko nekadhirani rababa vakati tichaona zvikuita iwe chita sei chiona olait ndanyarira zvavo but nekuzofamba koko ndakabva ndadzika futi ndikati ndipeichi zviri kuita zvinhu zvikupi kumaofisi kwararoko zvikanzi ona zvekuita todiwa chi vakapiwa chi vakapiwa kati kati andisi kudya mari yababa kana ndakatokupai kadhi dhimi muite sei mutengere baba chikafu but mukadzi wauya akazenda akatora kuti titi ndasita sei tazenda kwamutare tikagadzisa chii zvinhu zvababa kwaudini kwakubuda kamari karidane kashoma shoma ndikati oredi baba haana kuzvibveza saka mochita sei mochiti kashoma kacho muchabvisa kashoma mosungirira modini motengera baba chirweza kamwe modini motengera baba shuga nechisipo saka kubva ipapapo nachazvi zvakazofamba sei vakazondifonera akatora kuti tete kwakuita noizi yechi yekadhi ndikati kana kadhi racho richinge richinetsa chi dzosera futi kuri kutodini ndotsvaga munhu rere sei wekupa futi kadhi rababa kubva ipapapa handitozi zvinofamba sei ndondwari ndiripo inini benzi ndichasiya ndarevhura chigiredha chasekuru kupemba gidigidi kwe ndinorevhura hapane tsibapo chasiya taronga zvinhu zvinake mazukuru apa wakwamba apa wana sekuru apa totsenga nyaya yedu tosiya taronga pana chinonetsa baba kuronga yakapera kare good ndanga ndakutaura nhau ndanga ndapa nhau yogeza mabhurangeti tichafanira kugeza mabhurangeti mudaro ndizvoka chechipiri chechirongomuna panapa tichada kuronga pamusoro penhau yemusha unowu kuti todini kuti uratidzikewo semusha pane zvimwe zvinhu zvinofanira kunge zviri panapa maringe nemauire ezvirango neasiri ezvirango musha uno unoda mabhodha mahombe kana tikati 1 bhodha panapa 1 imba iyo 1 imba iyo makicheni mangani matatu ndizvoka 30 musi wezvirango rufu zvirango tikatorare panapa neiro zvinofamba handizvoba simudzai maoko wari pasapota simudzai maoko tona ini ndachisapota kunga ne question mark question mark ayo ndeyekuti mabhodha mati matatu kuona kwangu dai angaita mairi kuti wakomana vari panapa waitu kuona kwangu maitira angaita varora makapuma payments asekuru varora vakabata nawo vakabva vatenga mabhodha vatenga mabhodha mairi asi hwani yacho haisati abhadhara vakatobhadhara maringe icharadzokesawo maringe vamwe wavo ndizvo ndikuramunga mudzimba ndiyo zviripo watone mabhodha avo mairi guru nediki ari mazoni omberere maoko ndopi muroora akatungamira nyaya yemabhodha wanga vari pamwe chete asunde ndaombera neari panze andizoti ndiani banoereiko ari panze apo ari panze anoereiko maita simboti maita nyarugwe maita mutei humire mbada nyakudzibatira karomboka nemawara kukaramba musimboti kunoita dhirauti wasimboti hawarambwiba dzinza remari dzinza randarama ndonda zvifarira pane zvawakaita kuti anotenga mabhodha chete makatenga nemaibhuru pamari yemabhodha haitina kuti bhodha vana hatina kubhadhara pakangoshota ndobva ndatora saka ndachitokumbira kuti izodzerere nekuti handiwo mari yangu yetransfer ndatuma $20 ndope ndakabvisa imwe yacho yekutowedzera kumabhodha yekuzodzokesa ndinoda yakasvika $13
bota size 20 raka but chimbonzwa kasemurora kashamari murora ka Christmas Pauline chimboita ukafavor michana but pancha kuitira ofavor apina mbuya chipembe Christmas yemagota takapedza tega warora ngezvinyezi takapedza tega next time patinoona kuti mabenefit tikupedzesa chikwere chedu topinda pamaplate nemakara ngezvinyezi tingangoti yedu takapedza varora but kune vamwe pendatotaura kuti vasikana kune chikwero toti hatina mari dzacho apo ininiwo zvakandiomira ndisikuenda kubasa murume wangu anga asikuenda kubasa akatango last month handina kana mari alright ndombokumbirawo asi tinayo mari ndinoii kumboitawo favor kuna sekuru wako notema alright yeah, it's okay chikwere chako chikande kune muzukuru ndizvoka tinobatsirana tondowani haisi nyaya iyo ndezvemutese nekuti bhodha ngererutese ndizvoka kana ndadouya usadzare mbhodha macho imomo newawe kumabhawa watoyawo ndine nzara mabuda sadzara mbhodha senyu makaendesa kumukozodo irai mukozodo taona dhirama rada kuitirai pana izvo zvida kubudirisa toda kutsvaga tumagubu twete kuteko vanda kudaidzira kuti vanasa kupemba pinda imwa vandaisa sadzanenyu pamusoro petumagubu twete kuteko ndizvo nda kutoita so nenyama yacho ngi handisaizi ndogadzira ndikuvhura pfungwa idzi ngadziite semudhara maita basi pane nhau imwe yanda kutaura nayo panapa yandasangana nayo manheru ndakarara panapa pane pfungwa yekurova wabereki kana kuti kutupa wabereki panapa pane botso munoziva rinonzi botso ndati pane chi botso rekuti pachapfekwa masaki potsvakwa mbuzi chena popigwa mambapano yatichandokumbirawo kundopemapemawo nevanerudo ngeisisu tindobatsirawo mhamba yebotso ingopemapema nengopemapema musazoti zvinhu zviya zviya zviripoba wana vanotadza kutorohwa wana vanotadza kutogara zvakanaka vanoti haifanikiri kuitika panapa ibotswe panapa pane nyaya yebotswe wekwakupemba munhu akanena mhai panapa ndiyani chakaitika ngechekuti mai anga kurwara pane muning'ina wake amene mai zvakafanira vakumangopopota makusina acho nyariraitidzwe vakamukarupopota zvakatonyanya kwete zvemazuva ese saka kupindura pandakanzondoita maiyo mai anozombosunungura ba semataurire mandita pandafamba ubva ndaendocheche nemudzimi yangu ndikafamba ndakambofamba kwazvayo mai haana kufara nemashoko yakataura naye basa kangofanira kuenda kuripa mai wako ndakasangana nazvo makawanda saka ndotaura sokoda asonyekabaiiyo takasangana nazvo nemudzimi yangu tafamba tese makanera mai handina kurova takapindura masoko endakashandisa right mirai pamusoro iyi warume ini ndikandada kugadzira chinhu ini ndinosunga bhaudhi robva rati nganganga ndizvo ndiri kunyatsa kutora mukana uyu kuti kana tiine mhosva tiise mumaoko apindara kupemba chiri tisanakidzwe kuda kuripwa isisu takatinza ndizvo tinoti tikati ripwe wake musha kana tinonga mhosva kauti watiite urombe tombokatiwa dhedhe handizvoba wana watonoti wana warorwe yawo mune maziponono but arooreki banhu ari panapo wangoshupa ndiwana skandangarias tupfupiso but tine mabasa tinokenga idhorofiyo right mai chimomira nyararo maiyo tipei tinzwe pano makanerwa makaita senyu
Panza hapo, shut up. Handisidotenderera, handisidotenderera. Inini sisi wangu wakataura kuti ndakatukwa naJesu. Ende ndechitaura iye haana kutuka sisi wangu basi. Kana inini panapa ndakatuka. Kana maisimba wakatuka, tikatukwa nechibhure. Kana nyika isikadi kupupura zvekunyepa vakatuka mai nezvemudzurukwa. Toda kuti chinhu changa chechitaurwa ndoonoda kubatsirwa mwana. Ndizvozvo Ude pachena ubatsirike. Nekuti dambudziko ndiwe unapo. Watoparira vana vako. Ndiwe unapo. Nyika yese inoziva kuti maigirwa akatukwa nezvemudzurukwa. Nyika yese. Paakabuda napo. Inini panapa chizakatuka. Sisi wakwarusapi wakatukwa auye kuona sisi wedu. Tiri kwamai nembo kumsoroko. Ini ndiri kutaura samaoko akanga achiturike bhaye mapepa. Wangu muzukuru wakanga akatuka nechinhu. Ndonyaya ndoti nditaura. Ndoti mwana kana wakatadza edze kubude pachena kwatoti takazoda zvikazoda. Mbuya, mwana nesho anatuka. Ife takata masaska mutiri patendia. Pamusoro mai, izegero tienderera ndakumbira mai. Pamusoro mai, matsvakiro zvaipa ndisekuru nemaonere nemafambiro endakaita handisoramba apa iwo ndirekero ndiri mwana ini pamwe kutovhiringidzika kwandakutoizwa kuda kuti tigadziswa ndisekuru ndinamuzifambiro samuta saa pamberi pangu. Right. Solomoni kuda kunyepera kudana nazvangu kunyepera kubudira Solomoni chinyanzishamuni pamberi pangu. Right. Up. Inini ndini mbuya mukuru mwakuhema. Ndini ndakabara vana baba wavo. Asi mwana uyu wakandituka zvekuti ndakashaya nezano. Ndikazomupa zita rekuti uneshuwa kuti urikutuka mafilibhere magibhere. Uneshuwa turikutuka manyasha iwewe. Kubva mazuva taenda kochengeta muzukuru wepano wanga ari kurwara kuHarare. Aizoshaika ndiriko. Chengetedza ubenzi hwemunhu. Aiwa kuti washupa kapisiwo dhanga. Nyangwe dai uri muzukuru anodiwa tinokuisa pisiwo dhanga yekuti ukanonongedza munhu 6 months kujeri. Zviri right nekuti iwa mwana wachatoshaya mufaro nekuda kwemabasa panapa. Good. Posi. Pane pasina unifadza. Ndabva panapa munhu umwe naumwe akapiwa kamari kake kanga kakanaka. Wamwe wakasara waine ma 150, wamwe ma 200, wamwe ma 80, 90, 100 ndizvoka. Zvikumbira kuti patichamboita 10 minutes pane parupairwa. Ndikuda ma receipts evana vese vari panapa. Muzukuru uchanyora mazita evana vari panapa. Ndikuda ma receipt yekuchikoro ndione kuti wakabhadharirwa noti mari ndakawapa. Aiwa, ndofamba nemutsetse. Ndakuona kuti marisiti emhuri yepano wana wakabhadharirwa kuchikoro. Kana wasina handizvo. Bhaibheri rinoti regai vana vaduku vauye kwandiri. Zvitori nani kufadza vana vaduku kupfuura uri kutotadzira sekuru kupemba nhasi pazvinhu zvake. Kana mukasandiomberera maoko, kana mukasapururudza, asi sekuru kupemba nemabhonzo avo vachanzwa kuti taura mwanangu. Ndichakupa ikanguwa marisiti ndinoda kuaona panapa. Hapanaba. Ndida kubata wani wekomiti futi wana kana tori panapa dakubvunza wakomba masvikiro fire up mobvunza vanoti makabhadharirwa here kune chikweleti chemari zvakamire sei horondo yacho. Asi handisi kuzopa mai vacho utenda wobhadhare baba vacho utenda wobhadhare kana zvichiita ndichanobhadhara ndega kana kuti ndichatuma munhu akawimbika ndomutaurira kuti mangwana ndakuona mapikicha mafoto emarisiti evana vazukuru vasekuru kupera.
So far mombe ta $20. Kutumia mwenye hapana hapa pale kwa keshi tatu ndandi sina phone ndakaenda ku Harare kune mzukuru mpaka wakadapirwa mafoni mairi saka ndakabva ndakwanisa kutenga oshi phone iyi handina itenduza line and ndakaitenga 15 maiko kishi ayo ndakaitengera kwa une musenda nadzika kudako maiko kishi shopa kana mushopa pakaiko kishi shopa serious. Alright, tazvinzwa inini nyaya yangu ndikutaura kuti pa 200 and change 230 imwe yacho pamusoro seko hapana pandoa basa randine pamwe pacho nenda siyo munhu pamwe pacho sino chikubata pamwe pacho ndozongoti aligaitoro kana $20 sezvo ndadzika kwawana ndidini ndibatsirikawo nemwe wamwe wacho ndingoita kufonera wamwe wacho ndingosenda mari yacho saka pamwe pacho une pfungwa dzangu nekusaziva pamwe pacho ndingoita kusakumana ndibasaombera ndinoitwa kana watora mari unotaura pamberi pepuwa vanhu vei takatorawo $40 handitoba kana wauya neshuga yacho ngeyako wega here waifana kuya nayo kana watengawo kana ukatenga 2 kg 1 voice apa patati muno mutikap musi wamwa iwoyo wana vanofara ndizvo here uri kuita pamusoro wakufara sekuru ngewako here saka kutaura chokwadi mukoma gi panyaya dzemari apa kwete kaba mai wacho saka sekuru zvatichaita sedare rekwakupemba kana tiri nhau dzekubata hadzo mari dzesekupemba chimbomirai ende zvitori nani kuti munoziva kuti mutorwa anototya mari yenyu kuti honde kuita kuti ini ndotozviziva kuti ndikaya mari yemunhu iyoyo ndapindawo mukengukengu iyi haambokubiri saka tida kuti tigadzire komiti mwanasikana munhu mwanakomana munhu panapa tete mukuru asara panapa ndiani bambo watuti bambo handi here handiye bambo here siudi kuti akasikanhuba nekuti munhu wemukadzi wane maturuzi akusi kutaura kuti munhukadzi asi munhuba munhu ipapo tichabva tapagadzirisa ndiri kupai chitsvare kuti mucharongana mundipewo zita remunhu wamunoda imimi kuti ange ari wamunoona kuti uyu akazvininipisa ngatitungamire purogiramu yani yedu maoko izvi ndida kuronga wana sekuru wakupemba wari pano wakadzi wakupemba wari pano nekuti tine mumwe matakukanganwa kuti pane mukadzi wakupemba pane sekuru wakupemba ndizvo pane vana vakupemba ndizvo right indina chekutaura chambe vanhu vese hana dzavo dziri kuti ndinoyamba nemukadzi ipapo ndida kupofura kuti hapana mukadzi anengarikona mari inopera pamwe kubhawa asi vahana dzewanhu dzese dziri kuti mwana uyu ane chinyi ipapo ngatipupurei tizobudisai wakadzi mukati maizvozvo idiko mukoma
ndiye kwakupemba takatonzwa nemabhawa ekutoti kana parutolipa udya netumazuva pane imwe nyaya inorwadza kana zvamunondituka henyu pamwe pacho muchasara anongobvira takaita munyi naipo murunzwa asi pane zvakaona panapa uyu munhu uyu ari kumuchengeterai baba wenyu ndizvo ari kuchengeta kana kuchengeta waperanisa nekudzinza kwake kuri mwana uyu akauya zvirango panapa akaripirwa anotukwa achimimizwa pasiresi achipedzwa manheru akuya kurarwa ubhedhu achipedzapo ari kubata dhodhi rababa wenyu baba wenyu akadhakwa arumamira mabhurukwa nekuitira weti mabhuru uyu arubata nemaoko pasina kurisa iko here kuri ndiko here warume pamberi hamuna mhosva here apa warume handi pfungwa here warume handi ngozi here pamusoro pezvozvo urimbwa uri kahure uri tinyi wakawira kulipo kwababa vedu haapfutseki warume kunyarara hako mwoyo asi kana kaakamweya kakuti hiyo munomama munobvisa ng'ombe 16 panapa iminiwo muri vakadzi mune hanzvadzi ndipeiwo mwana wenyu yakakupemba yave yekugeza madhodhi ababa wangu ndiona kuti munoti chii nekugona kutaura kwenyu nemashoko mataura akanaka aida kutsigirawo noshuwa mudzimai yangu shokwadi inini mumba medu takaberekwa tiri 5 asi mudzimai yangu nebasa ranodipangidzwa kuti onaiwo baba makusenegagana pamwe pacho kazhinji vamwe vacho anotopa mhamba tikati baba mhamba yamuchadini hamuchaviraina ngatimbochinjane kana baba wacho muchimono havabvumi vanongoti muone nemudzimai wavo saka shokwadi sekuru mutara shokwadi chakatenda hangu chinogara chakatondirwadzawo vabereki tese asi hapana munhu urisapotowo baba urungotisiya takadaro mari yemakatumira iyaya kuti baba ngagadzisire makadhi yanga yekutozi mari yachoyoyoka mari yemakadhi da kuisa mubhuku rangu inini saka kuti mombe dzidzite mubhuku rangu saka ndakava ndakati zvakanaka mwanangu ndazvizwa musi waitwa nyaya ini ndakati pana sekuru mareya ndichimuka kuti sekuru ndakoti wananga wadzokese munhu ndikasvika kumba kwangu ndobva ndatowakomana tene yeng'ombe mutsoro ndakasvika masango wakati muuya anyati siyana inavo wese wakakanganisirwa antu akukumbira imutsoro
panyanga indaikumbira kuti dai zvaizoita mopfumani chirongwa zviri muda kuti panga zvimwe vacho gi uyu nevanhu vakanganiswa negi toona tsoka kai ndakatukwa indoenda pana tsoka tovati gi uya ngawi handiti katovati tsoka ndakatukwa zvakati hati iri poison kunyara tinotogara tagadzirisa problem yagi iri papi gi tsotsi utsotsi hwake gi anoda kupamba zvinhu zvemufi saka munhu yakakuvhurwa kutenduwo mambo kuti inini batapa inini ndinofarira kuti kana iri nhau kana zvinonetsa titobuda panze ndaidzira vanhu vese vachidzwa ndikuichokwadi zvinonibatsira kwazvo ndizvo ndichabatsirana nei mambo uyu munhu itsotsi but ndiri kutaura ndiri panapa ndikasimudza tsoka dzangu ndichibva panapa gi akaita 55 ari kupinda mujera dzoko ini notaura ndikuseka ende akusoti ndini chamupinza pa but mhepo dzichavhurika paarika kuona unonyatsa kundiziva chaivo chaivo ndichitaurira munhu kuti iwewe uri usungwa chisunga utswera mangwana imwe mhepo inongouya mokana nemunhu zvisina fanidziva undomuti ndiye gwingwi ndiri bvakafa ende zvichabva kumadoro kwenyu because mundara mune pfungwa dzakawanda mai makamutuka zvemubhurukwa ndizvoka munin'ina wamai mamutuka zvemubhurukwa ndizvoka mbuya mukuru pano mamutuka zvemubhurukwa ndizvoka ndimi muri special zvakadini ende inyaya yekuti pane vana wese vari panapa hapana vanogona kukurowaiba but ndikawatsunhura kuti mamisai munhu bambo munomamiswa kana nemuti wakadzwa unokurumai panapa but azogadziri picture yakadini nyaya yenyu yese outcome yenyu yese ndeyekuda kudya kwacho mune muda kupamba zvinhu zvemufi mukavhiringa matora ng'ombe dzekumadanga matengesa ndibaba wangu mofamba mukuti ndini wacho chaiye ndini wacho chaiye hapana anonzi chaiye ima mutoziva kuti muri mwana wepanapa chaiye here hamunoenda mablood test vekuti muzive kuti muri wepanapa chaiye anoziva ndimai ivo ana mai venyu ende iwe unotuka kudzatsikwa mai wako kwawakabuda nako iwewe mwana wako wawabereka akakutuka maturusi ako unonzwa sei why uchizviita kunge uri muserede why uchizviita kunge uri mubarwe why uchizviita kunge usina kukwana iwe wakakwana sei usina kumbomuka uri uyadhodi sei usina kufamba wakakumura bhurukwa ukabata nhungu kukwira pachitsuri ukadzika ukaenda kudanga kuvhiza uri tsotsi aini ndandiri mwana wepanapa wani wemwana wepanapa jesu kristu hamunotamba mukoma maikani ende apa wakaita rakire kuti hasha dzandakanzwa kuti tida kutanga zvirango uri kukandira mai bhutsu kuti atakutanga zvirango wakutokandira mai bhutsu ndiri muno mudare nekuda pfuma yasekuru iwe tanga wafa enda usenze wakarapwa ka inonzi chiranga mapenzi maratoni wakasingapengi wanodzidziswa ende handisi kuda kunzwa futi pamusoro wakatuka mambo mutasa iwe uri kudare kwasola munoziva mukazwandamusa munhu mboku muno nyarara dzinge vanhu vari patonga wanyarara mukanzwa wandaunza munhu kuno ndinototaurira mambo mutaso ndaunza nini wanenge utozoti akarwara akapanza ari panapa sonogotiuzotaipa sabhuku munhu wanga achipano panotakadiki unobatomuka pano pawakanga wakumutsa hohoho wakanzwa ndakafona vandafonera masambo wakomana wanga wakubvunda wakumira netumiri wesu wanga wakukuda ndaisara kusvika panapa tukomana tonga zvekutanga masambo kusvika ine mota atotanga gurume uyu atotanga muchokwadi ndikambomziva atotanga kupara mazwa akatuka zvaanoda maze tate kutambira kuti kuchingoti dochete mamba
chamudze mare baba. Achota kanyama. Izvi zvipowe zvikazvi zvinoita zvisi ndakambamiswa zviri apa ndakamiswa yekutanga yabva yabatwa mota yechipiri kubva yabatwa musoto tati nei unoziva ndovanoziva chikabuda papi chakabuda dziri uno hatitumirwi kaisiwa nyangu wamwe wakazobata kumahedi wakawarapapa wautaawo zvanaka saka chikumbiro changu komazii ukukumbira apa takambokupa treatment yekutanga tikatarisa nyaya dzako because kana tiri kutaura kuti botso chete ukatuka maika 1 unoripa asi kana kaka 2 3 4 ratova botso because hakusiri kutadza chachijairira saka nyaya yako panapa pairi kosvika iuchamhanya botso ende tichagara pasi nemhuri yese toronga botso rako iwewe uchapfeka sakiki apa hatina vutsotsi apa hatina chinyi uchapfeka masaki wozorwa dota wowara nekuti hosha yawakatopara iwewe wana wako wese havaroorekiba iwewe watoparira wamwe wese hamuroorekiba munomu hautuki maipa wakabuda napo pawaka iweiwe kugomera achitsemuka kuti ubude womutuka ipapo hanjatozivi kuti zvinyi hanjatozivi zvinyi kuregera mamba yacho unei ukaregera mamba unofa izvo usina umwe wausi kuti munhu padai wakamwa panapo utata nekwese nekwese kuda ufa iwe apa muonepo baba tu hautauri iwewe kuti mambo mutasa ndakana pasa naye pai chinyi chinozi mambo mutasa kwandiri kana bvimukotsanjera chinyi china bvimukotsanjera hauna masimba anoenderana nini 1 ndikurwira hondo yasekuru wako izvo wakanga uchiziva iwewe wakanga wadii kuziva kuti kugowa kwasekuru wako kune dombo rakaiswa rekunyanza izvo wanga uchigona akakupangidza nekuti uzozive ndiani ndimi kandirapa nemusana ndikakurapa musana pawakandirapa musana sekuru wangu ndakatosvika ndiritorwadziwa chako ndikada kubhadhira kwazandu hauna chiada kukubasira che kumbozona kuti ndikoita sei chokwadi ndakwanisa kugara zvakanaka wakandibasira zvakanaka kana kunditsima kumba haufa imi maiyo imi mai haufa boga akati bobereko na vispaga maliro pam kumenya nzunguze ukati spaga maliro pam aiwa tinotenda iyi dare randiri kupira vanhu vekakupemba giwe nyuru rwara ruda kutorapwa pane nhau ticharonga kuti botso rinofamba sei rinofambiswa sei angatituke hake angaite sei asi chisa cheri musi wacha rimwe ndo dzimwe nyaya dzandasangana nadzo mukati medare pano ndizvoka ndichabatsira kuti zvinhu zvimire zvakadini ndine urombo nhasi wamwe wanichapa hwashoma ndichamboda wakamusha wasekuru kupemba kuti uite zvakanaka ndizvoka tichawirirana tese kuti ari kukodzera kubata mari ndiani anoitira munhu wese zvakanaka ndiani tawirirana here saka wari pamusuwo hambai panze ngatiende panze takutochaya panze takutobuda usapinga takutobuda aiwa nyarira timbofi saka inini kukura kwatakaita ndaingozva kuti kupemba yakabatana yese akarwara maingu akatodedza vamwe kwakupemba kumwe kuti ava vanhu ava musavasiye ihama dzangu saka ava ana sekuru vangu ava neudiki hwavo ndikuona vari kuda kurasa vamwe hama dzavo dzekwakupemba saka ndanoti papo pagadziriswe pari kunetsa dambudziko harisi rechiba panapa ngeroda uya kunyepera uramba nawo kuka manje hatiti zve tatopinda pabotsoka tatoda kubatsirana pabotso mira uoni saka ndatoti vabatane sekubatana kwako kaita ana baba wavo right ari pamusuwo hambai ndakuya kunze ikoko hambai iyo zvinezvi vamwe vacho kuti tivanedze kuti vave kuno kwanoti ine vana vaningi venyu hambai panza takuya panza kana pari kunetsa toenda